Pane nyaya yangu zuva ranhasi, hama vadikani, pane nyaya yangu zuva ranhasi. Nyaya yangu iri pana amai nababa kuti alright, mwedzi watapinda uno, mwedzi waDhisemba, mwedzi weKrisimasi, ndo mwedzi wekufara, tichiita madanha nevabereki vedu. Ko iwewe wako amai nababa uri kuita nawo madanha here? Amai vako nababa uri kuvachengeta here? Ndo pane mubvunzo wangu nhasi, ndo pane nyaya yangu. Tasvika mwedzi waDhisemba, vamwe vanenge vachitenga magirosari vachiendesera vabereki vavo, vamwe vachitengera vabereki vavo hembe, vamwe vachikwidza vabereki vavo ndege, vamwe kuratidza madanha nemubereki vake. Ko iveve vako uri kuvaitira chii? Ndo pane nyaya yangu nhasi. Ndiri kuti tsano, imimi makaberekwa muna kudonha mudenga. Nhasi munoenda kuSouth Africa, munoenda kuNamibia, munoenda kuUK, mobva mafuratira baba naamai, mofuratira munhu akakuberekai. Mari yesipo hautumiri, mari yeshuga hautumiri, mari yekuchigayo hautumiri. Saka mai wako vari kuchengetwa nani? Nhasi munofamba vanhu vachiku mana munhu ane mari, yeye munhu ane mari, asi kunzi une mari. Hazvina kungoamba zvakadaro. Iwe wakaberekwa, iwewe ukaendeswa kuchikoro, nhasi wakuita mari yekuti unodya wega nepfambi, uchisiya mai nababa wakakubereka vachitambura vari kumusha uko. Nhasi unodya mari nemahure, uchisiya mubereki akakubereka ari kumusha uko. Mari yesipo hautumiri. Asi nhasi sisi dhoro vakakutaurira kuti shamwari ndiri kudawo mari yepizza, muromo umwe chete unotumira mari. Unokoshesa hure, unokoshesa pfambi kudarika munhu akakutakura 9 manzi uri mudumbu. Ndiye munhu unokoshesa iyeye. Sano muri kuzviziva here kuti amai wenyu vari kugara mukitchen yeround 1 room, iwewe uchigara mu67 rooms ine ceiling ine matiles. Mai wachigara mukitchen yeround yeuswa wachidzura nendoweso, iwe uchifambisa mop. Woti wakaberekwa, woti uri kurangarira mubereki wako, uri kumurangarira papi? Yasvika nguva yekuita madanha nemubereki wako, Dhisemba uno uyu, girosari ngariende kuna amai nababa vadye wakafara. Unozviziva here mwana wamai kuti ukatengera mai wako matomi, ukatengera mai wako girosari, nguva yavanenge wachidya girosari iroro, wachitaura nezvako, zvako zvinoendeka, zvako zvinotanga kufamba. Saka chiri kutadza kuti uchengete amai wako wakakubereka chii? 9 manzi uri mudumbu. Uri kuzviziva here iwewe kuti mai wako wakarwara nenhumbu yako zvekuti waidya mimwe mishonga yekuti nhasi tikati idya mishonga iyoyo iweweka haukwanise kuidya? Vatete, hanzvadzi yangu, rega ndimbokutaurire chinhu 1. Munhu anonzi mubereki, munhu akakosha kudarika zvimwe zvinhu zvese zvepasi panapa. Kunyangwe mukaita magaro anozaza rori, kunyangwe mukaita magaro anozaza T35, hauna kudonha mudenga mwana wamai wangu, wakaberekwa. Hauna kudonha mudenga, vakaberekwa. Kunyangwe ukaita runako runengei, kunyangwe ukaita runako runenge nyunguru rwekunge fanika munhu ari kubuda mumvura kunge usingatsiki pasi, wogoita kunge ngirozi kunge uchambururuka, wakaberekwa. Kana uchinge uri kufila kuti wakaberekwa naamai nababa, amai wako ngawatengera girosari mwedzi watiri kupinda. Kana uchinzwa kuti wakaberekwa una amai nababa, apa amai wako ndopa vari kupfeka bhutsu dzauri kutenga apa. Wadikani, munhu anonzi mubereki akakosha. Ungatadze here mai wako iwewe havazivi t-shirt yako iwe? Amai vakakubereka 9 manzi uri mudumbu, wakagokuendesa kuchikoro, wachienda kumaricho, wachirikichira iwewe kuti usarare nenzara. Iwe wachitadza kuti iwe wachishaya chikafu, but wewe wana chikafu chekukupa. Pamwe pacho wachirara nenzara, asi wachiti mwana vangu uyu ngarare adya. Hawaziwe t-shirt yako iwewe.
Amai wako iwewe wanoenda kuchechi ne t-shirt ye musangano. Amai wako wanoenda kurufu ne t-shirt ye musangano. Amai wako wanoenda kuchigayo ne t-shirt ye musangano. Wanhu wakaona amai wako wakapfeka t-shirt ye musangano vanoti munhu yanoda musangano zvisingaiti. Izvi wari kuda kuvhara zamura wakayamwa iwewe. Kuchengeterwa maine nyika iwewe uripo. Toti tiri kuenda kupi? Unochengeterwa maine nyika. Mwana akaita kunge iwe ane mbiri anozikanwa nerunako rwakaita kunge iwe. Wogotadza kutengera mai wako t-shirt, kutadza kuvhara zamura wakayamwa kuti urarame. Woti wakaberekwa, hauna kudonha mudenga baba munini. Kunyangwe mukaita mari inenge iyi inozaza nyika yese, makabuda mudumbu memunhu. Munhu iyeye kana achinge aripo muitire madanha. Amai na baba ivavo kana varipo ngavadye zvavanoda pamusoro pako iwewe. Ijana rako. Tikati nhasi iwewe mabatira uri kuita mai wako, togoti vana vako ngava kudaro unofara here? Vana vako wakabereka iwewe wakakuita sezvauri kuita mai vako, unozvida here? Bambo, amai ngavaitirwe madanha. Siyanai nekuchengeta pfambi muchitadza kuchengeta mai nababa wakakuberekai. Siyanai nekuchengeta mahure muchitadza kuchengeta mai nababa wakakuchengetai. Nhasi unoita mbiri yekunze anochinjanisa wakadzi kuita kunge fanika mhenu, asi amai nababa uri kutadza kuwachengeta kumusha. Uri mwana rudzi asinganzwi mwoyo kudzimba kuti wakomana ndakaberekwa mai vangu na baba vangu wari kumbodyei panguva yatiri nhasi. Unozvitadza izvozvo. Baba munini, munosiya mukadzi wenyari mumba imi muchienda kune pfambi uku. Chauri kutiza mumba mako ndo chimwe chete futi chauri kuendera uku. Uchitadza kugara nevana vako nemhuri yako. Vana vako izvozvo hawatozivi kuti paKrismasi vana vachapfekei. Hautozivi kuti vana vako paKrismasi vachadyei. Takarasima nepfambi. Chii chachinja? Chine mukadzi wako ndo chauri kuendera uku. Chauri kusiya mumba mako ndo chauri kuendera kupfambi. Woti munhu une pfungwa dzakakwana. Handisi kutuka, tiri kuonesana. Munhu ane pfungwa dzakakwana anosiya mhuri, anosiya mukadzi akaita kunge wako nevana wakaberekawo. Wondoti takarasima nepfambi. Chii chauri kuteera kupfambi ndo chauri kusiya futi mumba mako. Saka uri kuitei? Amai na baba ngavachengetwe. Mhuri yako ngaichengetwe paKrismasi panapa. Gore rapera, amai na baba vako vaitire madanha. Ngavadye zvavanoda panguva yavanoda nekuti wakabereka munhu akaita kunge iwewe. Hauite mbiri yemunyika kunze nhenga rakomana ari kuwakadzimba asi amai wako vachigara muchikwere. Uri mwana rudzi yakadaro iwe. Chimbondiudza kuti iwe haumbofili, haunzwi kurwadziwa, hauna mwoyo. Amai vako vakakutaurira kuti mwanangu ndikuda mapirisi eBP, haukwanisi kuwatumira mapirisi iwe. Vamwe wabereki wari kufa, hawasi kufa nenguva yaMwari. Wari kufa nenyaya yekushaya mapirisi, wari kufa nekushaya munhu anowaendesa kuchipatara. Asi vana muripo. Vamwe vana muri kuna UK, vamwe vari kuna Namibia, vamwe vari kuna Tanzania, vamwe vari kuna South Africa. Uri kuSouth Africa ukaonzwa kuti amai wako vari kurwara, hautsukunyuki. Amai vari kuda mapirisi, hautsukunyuki. Unozomirira zuva rekunzwa kuti amai wafa. Ndopa unozondurudza notenga dzibhurangeti zi6 in 1 uku. Wakuuya naro manje parufu kuti handikuda kuti amai wangu wapinde mubhokisi negumbeze iri. Zvinobatsira chii? Kufukidza mai wako gumbeze wafa. Wari wapenya hauna kupfeka hembe yako. Wari wapenya hauna kufuka gumbeze rako. Wakuwafukidza gumbeze nekuti wafa. Watengera mai wako gumbeze here kana kuti watengera mujuru? Watengera mai wako here kana kuti watengera mujuru? Munomhanya nemaruwa. Wanzwa kuti baba wako wafa, wanzwa kuti amai wako wafa. Mari yemushonga hauna kumhanya. Wakumhanya neruwa. Kuuya kushongedza sango, kushongedza rinda risingachatauri.
Mai wako wakatadza kuwatengera bhutsu wari wapenyu iwe. Mai wako wakatadza kuwatengera gumbezi wari wapenyu iwe. Natso wako watengera gumbezi wa mbokisi, kutengera majuru kuti amunye zvao adya akafara. Ndo zvawakugona. Amai wako wachirarama hapana chawakawaitira. Kana uchinge uri munhu ane pfungwa uri kundinzwa nhasi, handisi kukutuka, ndiri kukurayira, ndiri kukubatsira. Mubereki ngaachengetwe. Mubereki ngaarangarirwe. Nguva inonzi wabereki wari kuwakirwa makuwa, iwe hauzunguzike kuti wakomana ndine guwa remubereki wangu inini akashayika rinoda kuwakirwa. Mapfupa emubereki wako anoyeredzwa nemvura, so iwewe uripo kutadza kuwakira, kutenga matombostone zvise zvinoita vamwe, uchiwakira guguwa ramai vako. Chero wakafa wariko kwanoziva kuti ndine mwana wangu. Ndosaka Makingwazi akataura kuti wakomana, nyaradzo yamai ngaitirwe mundege, yababa ngaitwe kana katatu ameno zvakaenda ikoko. Takaberekwa varume, hatina kudonha mudenga. Vabereki ngavachengetwe. Mai vakati ndikuda mapiritsi, mhanyai. Tengerei mai mapiritsi, tengerei baba mapiritsi. Muri vapenyu. Munoziva kuti kune vamwe vanhu vane tsika yakashata yekuti munhu achirwara, mese wemhuri so munotaura kuti hapana nemari munhu arwara. Munhu ogoshaya munhu anomurapisa. Regai nditaure ndipedze shungu, mhani munondigumburisa imi. Regai nditaure ndipedze shungu, machira munoita akashata. Ina ndimbokuwa ndeiwo. Munoita kamwe katsika kakashata mumhuri imimi. Katsika kamunoita mumhuri kakashata. Munhu akarwara so, mese makawanda munosvika kuma 17. Munhu anenge ari muchipatara ogoshaya munhu anomubhadharira bill rechipatara. Asi vanhu mese munenge muripo, mese muri kumabasa, mugoramba kuti ati hapana nemari. Munhu ari muchipatara achigomera ari panhoo, atarisana nerufu so, muchidya mapitsa muri kudzimba kwenyu. Munhu ari muchipatara achishaya munhu anomubhadharira mari yechipatara. Wemhuri, chirudzii chamunoita nditaurirei. Monzwa kuti munhu afa ari muchipatara, kurufu hamushoti, munoenda kurufu imi. Ko madii kushaya mari yekuenda kurufu maona mari yekumubhadharira zvenyu chipatara. Asi munomushayira mari yekuchipatara, mari yekuenda kurufu muchiisa mudzimotokari dzenyu munoiona. Parufu panenge pakazara motokari kudai kuti ndandanda. Kushaya nepekutsika nemotokari. Asi makashaya kurapisa munhu uyu. Ari muchipatara hapana munhu akamupa mushonga, hapana munhu akamubhadharira bill. Parufu panenge pakazara mota kudai. Sakati ndandanda kushaya pekutsika. Asi menge muripo mese mune mari, mune mudzimotokari. Makuona mafuta ekuisa motokari menyu. Makadii kuita dhora. Makarapisa munhu uyu. Kumwe kuita kwenyu wemhuri kwakashata. Batanai muri vapenyu, mazwa here. Zviri nani utaure kuti ndashaya mari yekuenda kurufu, mari yangu yakapera ndichirapisa munhu ashayika. Zvinonzwisisika. Kwete kuti munoita mbiri yekuenda kurufu, makashayira munhu wemari yemuchipatara. Chinjai hunhu hwenyu, ivai munhu kuvanhu. Unoziva kuti ukava munhu kuvanhu so haunetseke, zvinhu zvako zvinoendeka. Veukama dzidzai kubatana. Kwete kuti vanhu munosanganiswa parufu so wakutobvunza kuti ko indiani ndonza mwana wa Patricia ari kuSouth Africa. Hautomuziwi. Hauziwi mwana wa mukoma wako iwe. Hakuna phone number dzasisi dzemwana wa sisi wako. What type of? Muri vanhu rudzi vasina unity. Muri vanhu rudzi vasingabatani. Gaindi taure ndipedze shungu vanhu zvamunoita zvinondigumburisa. Muri vanhu rudzi hamuziwana pamumhuri makawanda. Mazvake basa ndere kunongedzana uroyi. Ninga akangorwara mwana wa baba mukuru ari kundiroya. Ninga akangorwara ndimbuya vari kukonzeresa izvozvo, saka ina ndiende kumusha. Muchisiya waberekwa achitamburawo, muchiwananga uroyi. Une chokwadi kuti mai wako angakuroye iwe akakutakura 9 manzi uri mudumbu. Kunyange ukaenda pamuprofita akakudza kuti mai wako anoroya, unotadza kushandisa brain kuti asi mai wangu akanitakura 9 manzi. Wangaroye mwana wangu inini. Ko wakadii kundiroya inini ndiri mupenyu. Unoziva kuti mai wako aigona kukuuraya uri mucheche zvekuti wewe wasatomboziva kuti wakaurayiwa namai wako. Uri mwana.
But nasi unopoma mai wako uroya iwewe kuti andiende kumushanda kuti mai wangu anoroya. Kuroya mai wako iwewe. Amai wakakutakura 9 months woguroya mwana wako. Asi wakakusiya uchifema. Wachitokuendera kunganga nemaprofita warwara kuti urarame. Nasi ndo unotitaka simoto kuti mai we. Ndaenda pamprofita anza mai wangu ndo ari kundiroya. Une dzakakwana pfungwa. Unobvuma uroyi wamai wako pamprofita kana panganga. Iro Bible rekitaura kuti kodza amai na baba wako ndokuti mazuva ako ekurarama awedzerwe panyika. Vamwe vabereki, vamwe vana vari kukwidza vabereki wavo ndege vachienda kuSouth Africa. Vamwe vari kukwidza vabereki wavo ndege vachienda kupi, vachienda kuBotswana. Wako vabereki unogona kuvakwidza BP kusvika murufu iwe. Ndo chaunogona kuvabereki wako. Hapana chimwe chako vabereki wako unongovakwidza BP kusvika murufu. Munhu aine BP. Wamwe wanoachita madanhani wabereki wavo. Mama kwira iwo ndege chimboenda yokuku. Mama kwira ndege chimboenda yokuku. Mama itai madanhani vabereki. Itai madanhani vabereki. Kana muchinge mandinzwa ndataura. Itai madanhani vabereki venyu tasvika nguva yeChristmas. Vabereki ngavadye zvavanoda. Rajuti rawo, rajana rawo. Waitambura wana wachienda kumarishi wachikanya zvidhina. Muchienda kuchikoro. Wachitora bhurugwa rako rine iwewe rengera tsemuka wachisoneredza netsono so. Kuvhara nyama yako kuti mwana wangu asaende kuchikoro achionekwa magaro nevamwe. Asi unotadza kuwatengera t-shirt amai wako kuti wapfeke, kutadza kuvhara zamu rawakayamwa. Uri mwana rudzi. Chinja hunhu hwako ihwohwo. Nhasi mubereki ngaachengetwe. Veukama batanai. Munhu arwara rapisai. Kwete kumirira kuti ndoenda parufu wamushayira mari muchipatara. Kuna zvinhu zvakadaro. Kana muchinge manzwa kutaura kwangu Mwari ngaakuitire zvakanaka. Itai amen.